andifunduke mubengi yanga uyasi andifunduke akaibanga uyasi andifunduke nekudichacha mone eyo mazimbo titizikimbo nasati sipasore gondo tiri pasimsters ndina chimdara anzi King Lighton King muida seko yamani ziri sese bozo kuti panapa King ndambofila mangoma enye chichichi bada mero mawazikuti kuti zichichichi padibo anyaya sekuti tangatatizi patinya kuti timboshanda nezvinhu zvinyowani because mafanzi andikuramba ngiza zvita kudhara waiziya anada kumboudza zvinhu zvinyowani yabo pani mukono tichi muri Zimbabwe kunoonekwa chinzwa patukutaura na King Lighton unowasi kuziva kuti King Lighton ndiani. Who is King Lighton? King Lighton mukomana kana kuti murume ane makore 29 ekubereko waiziya. King Lighton munhu akazvarwa muchitungwiza muchitown ende ndakadzidza muchitown ende ndobika chitown just because chitown ndo getro ndakakurira. Samangoma makatenga ri mangoma ndakatanga 2010 saka pane 10 years mapinda mangoma pane 10 years tapinda mangoma saka rasta apa tiri mangoma zvinozofamba sei hapana zvikunetsereka kana kuti chii but isusu sofa idi pasore gondo takutsvagesoka toone mangoma zvikumanzwa but imi movers mune zvimwe zvimachallenges vanenge musangana nazvo. Chinhu chinoitika pamangoma ndechekuti tokwanisa kupinda mastudios tomanya mangoma but kwekuzoti aende mangoma weya hakuna kwekuzoti aende anogona kungotenderera magroups emaWhatsApp tichipa tichisesikana kuti mangoma tikangowarowa perera mumastreets maisi tida kuti mangoma edu aende kumberi saka ndo machallenji atosanganzana nawo saka tida vanhu vanokwanisa kutipushira mangoma kana kuti zvinhu zvedu zviende kumberi maiziya since hatina time yakawanda igagagaga nditi chongozi chakuti muda kuita collabo nani sikedu panapa pazimu njarome kushanda naye mimi wanotaka kushanda naye muda kuita collabo naye mimi kuti mubvomanzi King collabo rabo muda kuita naye nonongana nasi munhu wangokutanga wanokwanisa kuita collabo naye ndokwanisa kuita namukoma Tobi wemuchitungwiza ndokwanisa kumboita sei ndeni kumberi kutozoma kuti zvifamba sei kufamba kwenguva. I was too safe. Saka muri Zimbabwe isusu hatemedi kuti gagagaga tiri pasimsters saka chadongoti King vangotisirawo kafurister one then apa vazoita like kuti interview yawo chabata vaitiri mustudio tichazova tafuti kashuti varimo vachirova zvinhu zvavo chichichichichi King ngotisirewo kana freestyle zvavo muri Zimbabwe tobva tazongonovharisa mambuti vakumboita zvinhu zvenyu maisinya ndikati moto kunotiri kubatidza kuchitungwiza tina wedu fire president Ricky Moto King ndapinda ndiri pachikinda kudione vasikana vanoziva kuti ndodziya semoto so ndapinda mudanzi inzwa mafanzi maungira woshedzera fire kan kumoto ndibata ngoma vokomenda machu ndandiri banso mitele dispata mina koso yo pick up our braskebo ndini asaka boys chapinda mbuti again, Lighton again and again and again. Profiting we are see and ifunduke. Mubengi yanga we are see and ifunduke. Akaibanga we are see and ifunduke nekudichacha mone. Every day need over manager. Every day need over manager. Every day need over manager. Na kewe masere na kewe matabu. Every day need over manager. Every day need over manager. Every day need over manager. Na kewe masere na kewe masere. Nipata no divenga no nipata indofa mana mesaya inandivunuke satan. Dina wandi notka inandina wando patan nekudisa matenga vanuge vande. Dija to ibani nili kunge profeta. Vende no mani saru nili kunge dansa dokta. Pruda mbere bela. Inanbo waja inza babal denga no ni tumane kumanya ngoma. Every day need over manager.